mukadzi wangu. Ndisipofamba naandu basi. Mukadzi wacho uri. Ya utoziona wakati. Okay. Kandabia ndio. Yo watu ino kandabia ndio yo watu ino mukadzi wacho. Watu wakatora mukadzi wacho uri. Utoziona wakati mukadzi wacho. Azuri kuziya here kuti wakatora mukadzi wamunhu. Ruzivo rwakazara andini. Saka mukadzi aisimudza sei kuti anzi andini mukadzi wake? Utori mukadzi wangu shuka. Aiwa simudza mukadzi wangu. Kaazwi sanditi wabvunzwa kuti hai mukadzi wacho ngouri akati ndini. Ata kuti mukadzi wako. Atete ako ndiani? Okay. Mana wakambosvika here nemukadzi kwemuri anatete kuti ndiye munhu wangu ndofambidzana naye? Pamusoro idani. Mukadzi utakaenda kunoro takamupfimbawo tochorora taroora petiri kusvika naye kumba kwedu iye munondozivawo nyimo yodini yotuta tataudzana tichobva tadini tichobva hazvina ndaa ngatigarire nyimo yobarwa tonoziva preparation yechiro chisi chavo tokuchengeta tozoonawo cheni saka tochobva tachengeta tozobarawo umwe ndobva ashaya tozobara umwe nondiyo uripo saka uyu uye mukororo wangu wakati atete endai modini mwaona mukadzi wangu uri kurwara uri kuri waende kumba kwake ndichobva ndasvika ndichoti ndauye kudini kuona mukadzi wenyu angati hapana waenda kutiri ndichoti zvakanaka saka auya mozodini mozonditaurira kuti wauya vhiki rese ndozoona mai acho kwani kwamachongwe ndoti imi mukadzi wangu uya wapo ranga amuzofanira kwasi watapo kudhara ndichoti zvakadini zvakanaka ndichobva ndadini ndichoti mangwani ndiri kudini ndichoti ndiri kuuya ndichobva ndaenda pamba pacho paya ndasvikapo ndichoti andauya kuona ururwa chaakandipindura akati atete ndakabva kumhatso kwekutiza handizikuvhaisa kana baba kana mai ndikati angakuroya here wati ndiri kurwara anga ndinoti ndikarya mavheji ndodini ndorutsa ndikati azvakadai mavheji ndorutsa saka ndochoti ino zvakanaka iwoka wakuzoti nyama dzako dzaraitika mabviro wakaita ndounozi uyezve munhu uri kudini uri kugarawo ega pamba pake wondozodzoka fumire vacho ndozozwa anhu ofona kumhatso svikati mwana wadini murooro wako weni waakutorongedza neumwe murume saka zvakandishamisa ndo matambudziko etakasangana nawo ini ndii ndaitohambira nyaya yacho kana kutomangara kwacho ndini ndakaimangara nyaya inyii ndii ndakaimangara kuti sezvo tasvikepo kuteera taitoteera saka makataroora kubvisa mari kudai takabvisa kumbira maoko Mavumo. mubatsirei munhu. ini ya next time munhu akatora mukadzi wemunhu kana wakanyenga mukadzi wemunhu ini handigari kugara kutarisa kuti hanzi eya tiri kuteerera kuti wakanyenga mukadzi wemunhu ini wacho mangwani nozozi chiini kwanisa kumirira kuti eya mukadzi wawo wakatorwa tantiripo pakutora ipapo ino zvakaita dzirapa izi danga rumwe rwechobvekwapo wazwa uchatambiswa imeji mangwani ndatokubvunza tikati uyo unonetsa futi iyo unokuziva undichikakamira unonetsa mamacho unokuziva Utsanangura kwamba ndikuzvinya yako. Inini mambo pamusoro ndinoizwa nyaya nei zviro zvanyazosvikawo munzeve mangu inini ndisina ruzivo rwakakwana kuti zviro zvatakaita ndichizivawo ndisingazivi kuti mukadzi wemunhu ndakaona mukadzi uyu echitozvihambira ari ega ari mutara ndofunga ndikazvitarisawo zvaari zvacho andotomuzvifungira munhu nemwana ndotofamba ndotomupfimba handina kubvira ndafungidzira kuti tori nemwana ndakatoti chitori chibhebhi changu nendaona ndotopfimba chimusikana changu ndiyani ndichitoti chimusikana musikana otondida atondida zvikazi uri kundida hako asi ndine mwana wangu tikati ayo ngatomwana zvaukaita zvikuita fadzi munyebvu saka ndirimbozwa ndibokata wadaroko uri kuonera kuti mukadzi uyu wanga ari mukadzi wauyu wanga ari mukadzi wauyu ande wakamupimba uchotenda ari mukadzi wemunhu unoziva here kuti kana izvezvi chaiko chaiko kana ari ega inokwanisa kana kupfimbwa noumwe nechitenda nezvaakatotanga kuita ipo papa
ndafunga kuti akabheki. Unoziya kutanga kutenda ari mukadzi wemunhu kuti eya ndoda, kutanga kutotenda kuti eya ndiri kuda. Uruziya ari kudana akasangana kana anyone umweni munhu akazanzi ndokuda shamwari kuita zvese kuti eya bosi itori weakness yake ibeni zviro zviri pa chinonga chiri pahuma kufamba chitori pahuma pedzisa zvadaroko nditoti iwe ruti une mwana wakati ndine ana unozwa kunera nangu airi ndikati iwe pawakunditi une ana apo waondikachikamadza baba acho aripi zvikati na baba acho takarambana takatobva kumba kwawo ndakatotangura zvinhu zvangu zviriyo kumba kwangu ndofunga handisi kutotaura nawo chi baba emwana ndikati pakazoti baba emwana ubva ndabvunzisa baba emwana uri zvasi uyu echichitaura mwana mudoko wanga ari kutsanangura ipapo ndikati kumombozi uri kuti baba emwana zvikazi inini mwana murume iyoyo une mwana wake wendinoziya mudoko ndikati saka uripi zvazi uri John makasiyana sei ndopakatsanangura ndane time anzi ndane gore ne3 months here ari John asingauyi kumba saka nekurwara kwandaita ini ndakatorongedza iye wakatonditoorongedza udini ubvepo uende kumba kwako ho here inini mukadzi wangu shuwa akanga abvawo kudini kuenda ndikati sinzi nini ndaandagara kuchagara ndisina mukadzi azviti iwo kana uchikona uchengeteka uye ndidini ndokuchengeta ngoti handinawo muchini mukadzi wangu akatoenda hino uri kuti chiini zviri kuzi mukadzi wemunhu wakatora usachatouraya munhu wakatouraya munhu usachatoziya mambo kwakuchitozwa ndiye mukadzi wacho Mambo topozwa saidi remukadzi. ufanira wakabva kushenga kwabva kudzanirwa nebuwe kuSouth Africa ndimahenyi madenya Yakamboya muno muchazi. Mambo takumbira ngo saidi remukadzi. Zvakambobva sei Ai bvaisa ndipozwa ngo saidi remukadzi. ngapotaura Tsarangura. zvimanzemba nezvimweni mutauro oda itiso pamusoro imama inini nofunga ndakaenda pamushapu ndini ndakazvitakura tadanana kudaro iye akabva ati ndoda kukuroora tobva taenda Nenhumbu iyoyo. kwahotera wakaone mimba yayo yanga itori yemukomana wandatodanana naye iye Aziri hodera. akatisiyana siyana naye ndinokwanisa Kutara chokwadi mwana. iye akatisiya mukomana yeye ndokwanisa kuichengeta uye hako tidini tigare tese chochogara tagara zviya ndobva ndazvara mwana wangu ndobva ndazobata mimba yepamba ipopo Yake man, yahodera. tagara kudaro Yakabarwa. ndakabereka Yakabarwa. ndabereka newani mwana wacho tautaura baba acho newani Usatwaseka zioto wakauraya uyu. baba acho ndiani wakazoenda pauyu baba acho Ari muno ndiani vevacho. pauyu asi muno ndisimbarashi Simbarashani. Fumo. usatinyepera nyepera panapa uruzvisa baba acho une ngozi yekuuraya uyu sena meachena hainasi kuiziva Makaona na kupi. Itoto. Wakafamba famba. pamusoro arume kune amwe adzimai akadzi amweni anonga akangwara anotanga kana kukufukidza bhurukwa kana siketi mukati bhrange akangwarisa kwekakabva mapazwa kana dziri miti dzinozikana zvekuti du Apedzise. autaurima kuti hanzi une mimba wapedza wopfimbiwa neumwe munhu wotenga woenda wobara mwana uya wabara mwana woita wake wapedza wopfimbiwa ino umweni wobvepo woendahe akapfimbiwa futi Tikapfimba hemambo tikadiwa. Tikapfimba tikadiwa. Ndadiwa panapa. kutoka bhazi hanze bhazi without a destination bhazi risingazivi peri kuenda neperi kubva rinoti rikamutomboenda iyi harichazivi roda zvinobuda
mimba ndakaenda kumhatso kangasvika ndikabvisama ndakadana naye 2017 achitori musikana asina kana nhumbu ndotozoti ndotoenda kumhatso kwaye ndikandobvisa mari ndakabvisa ndotosviperidzwa mukadzi wayo mari makabvisa 20 ndabvisa 2019 ndamuno 2019 kuzoya kumba kondaka nditoperidzwa mukadzi wangu yayo kuya pamba wasvika pamba paya ndoda kudai unoti munhu une nhumbu sei waita nhumbu haana kumbondara kukwaizi une nhumbu une nhumbu ndine nhumbu ndototora nhumbu ine 3 months ndikachengeta mwana wangu kusvika 86 days kusvika aenda kuECD ndichishandisa mari yanga ndokubereka kwamutambara kuhospital mari yangu inini isiri yangu ndokuzobarwa wangu woshaika umwe wacho ndochibarwa umwe wanaye pamaoko wakari mwana wani ndokuzoenda kubasa kuzodara ndikutora naye everyday mari ndikutumirawo ita usapoti mhuri mari yanotanga ndingamupa mari unondozwa kuti mhatso apana waenda kumachomba ndivokata kumachomba une mwana mucheche pamwe wacho ndakuenda kuona mama ari kurwara mwana wanaye mucheche ndewangu une makore makani mucheche ane 2 years 3 ichirutoyama wakabvisa maini mbori nemakore mangani 20 years wakarora gore ripi 2019 wanga ine makore mangani ari under age 15 years. All right. Ngatika imanje. Ambo. Ndiye mwamuna wenyu. ngasimuke batai mwamuna wenyu simukai. Order. Simukai mutu. Simukai mutu. Wewe kusimuka. Inakwa tuza. Bata murumo wakati murumo. Mira. Washipa ka. Mira ni murumo wako. wakabvisa mari umwana wakabvisa mari ndiye urikuzi asiri murume wako asi usina kubvisa wacho ndiye urikuzi ndiye muchini abereki auya antianas anzi abereki auyo ataura anzi abereki ako ari kupi iwewe shamwari atinoita zvemadhirama zina kutaura iyo mubereki ana baba auya kuneyo ngauya apo adaizema yako mama uyai indenombosa kuti iyo ndonobereka muchindo iro bereki pakudziurungaro vakakoma abereki emusikana ndoitakuti mari yedu akashira Amboya. Wemunoziya kumba uyo mukwambo wenyu ndiani paanotwa. godera Uyo. godera ngasimukwa Yemkwambo wenyu. mukwambo wanyina uri wacho saka uyu muri kumuzira pakaiyewo mai simukai zviri kubvunzwa mwana wanyina uri simukai nemwana wanyu simukai endamo zviri kubvunzwa zvinhu zviripo kuti hanzi amai mukwasha wenyu neuri ene kune mwana wenyu muri kuziya here kana kuti mwana wenyu wafa munonga muchienda kwakadai mukwambo wenyu neuri
Mubate. Ngemubate maoko kuti ndiye mbambo wangu. Anyabata mazitecho ndo. Bate kadzi. Na techo. Andi. Yo, ndiye muchi Chikara iko na hiyo. ndiye mbambo wenyu. Chikara iko na hiyo. Sa murikuona here kuti mwana wakashanja wakabva pemunoziya pacho kuenda kopa zviro zvake kubanze kotiza kuti achikware huku imweni yekuti kune huku dzekuti ukada kudzivharira usiku ino aite kugara riri muchikwere kwacho inoenda korara mumengo yapedza yokandira mazanda iri mumengo mwe yachipwanyika idzaka pasi amasha Baba yemwana wari ere mai. Akashaya. Akashaya. Kune ndiani uri unomirira baba pemuri. Baba mimi. Ari pa duze pano. Anogara kunedziwa. Kunedziwa. Zvakanaka. baba mfano Ndio uri hapa. Si baba. Si baba. Mwenye ama. Kio nyarare. Kaya kashaya. Si baba. Kuna na atete. Imi pande pande zvekuti hanzi kere. Yogero kaita nyaya ka. Ini ndoenda ndomira ndeti handini baba acho. Ndini baba acho mwana wangu. Hakuna era amweni. Chidhakwa chemunozoziva padhakura nda mfano. Iye nawo une zvido. Papa tutotenga ugeumira hapo kutozokupa doro. Chobani. Rekete na mashoko ajuta. Ngaifamba. Mai. Mwaona mwana wakabva ere kwa hotera akauya kugara kwenye. Inini mwana wakauya. Etogara. Amen. Pamba. Yes. Agara. Ndakazoona mwana pachi. Amen. Umundi mwana ni. Mai mwana Zara Florence. Saka mwaona kuti mwana ndokureketa kwacho mwaona kuti mwana apana mwakataurira here baba acho baba munene acho kuti mwana akuno Ndisati iniwo Amashako. chakakonzeresa taona aendo mai emwana. Mai emwana makarorwa pamhatso pemakarorwa handiti baba acho akashaika. Kuna ana atete handiti ana atete acho ari kunedziwa. Ndikukumbirawo muye nana atete nana baba mukuru kana nana baba munene. Mapazwa next court anase kuzwa zvinhu zvakaita chinhu mwana because tikada kutarisa ka kukuhaza uyu utori neropa ritori muditi mwake then ndoda kuuya apa pana baba ari apa auya kumumiririra kuti hanzi unominina iwo simudza maoko unoziva nani chidi ndiri kudawo ana atete kana ana mbuya kana ana baba iyo hausiri baba iwe nemaziri inokuita hausiri baba wazva zvandataura zviri kuda ana baba auye ataure apa kune zviri kuda kuya kufevhera mukadzi wemunhu wakanyenga woya womirirepo kugara mukadzi wemunhu munhu utoti mukadzi wangu mai ake vakuyanzi mukadzi wangu murume wacho neuyu kachimanzemba anaka ndisaheti wakunasa kutoti hanzi eya murume wangu neuyu kutotsara choisiye murume wake chaichai vakutomira pamberi kuisa zvimagaro zvako pamberi pake kuti ndiwo muri tuwa pazviro zvenyu zvese zvamunonga muchiita akadzi akuita mabarika era ziyai kuti mwakauraya munhu akadzi akuita mabarika nhasi akadzi akuita mabarika here mubvunzo mwati polishi entry yei chachingezi ndizverezvi tichibva ipapapo kaere then tikusangana next court pamusoro tichibva ipapapo tikusangana next court mai mimi unza yanhu ndataura then iwewe shamani unza anhu ndataura kwati kuunza uyu wako uyu apa mwatomunonga pamushikashika pamachongwe payani wautomunonga munhu chaiwo bhodhi rekuti kurwa isimba
uyu nomuziya unomwa maningi nekudhako ndisaitoziva kuti hama yako andingati hanzi akumiririre bauti wapazwa ndikuda hama dzako chaidzo chaidzo maita basa maita basa